chete cho takasvika pano pagarden ndo pagarden paigarira Tapiwa. Tapiwa mwana aigarira garden ramai ake mune zvakanaka inini ndaipfuurawo nerod ndichibva kumba kwangu uku tipfuura nepanapa chiona mwana wangu aima mama muka sei mama maswera sei Tapiwa ndanga mushayira pano chimira tichimira Mai Lessy. Mai Lessy. Chimera unyato tiratidza nditika. Chimera unyato tiratidza pata petsira kuona mwana wedu. Nepa garden pacho pai ningirikina pai pai chengeta garden pai gara. Right here yeah, Mai Lessy. Okay. Right. I want to yakuno kumagwe kuma 10 kuseni. Kuma 10 makuseni. Ozodzokera mba manheru. Kana zuva rapisa indo shed paimbogara paso wandazo. Ongo. Aitogona kana kutorara. Ongo. Aigona kutorara but kurara kwaive kushoma pana pagarden kuti vanenge vaka vakawanda nevana vekune mamwe magarden. Kuona mama garden aroko tikutonzwa kune vana varipo. Saka. Okay. Ndakaitone mugarden kuti chitivondedzera kuti mamu nechi zvazvakamira sei. Manga mine ma vegetables, ne peas, ne ma onions, ne mbeu yembamba ira yatanzi kuti imvura ikafenge yanaya tozosima. Mozosima. Sizono tengeso kumbari tiraramise mhuri yedu. Zvino makazodyiwa kwapera 2 weeks. Pesa apa mamusina kudyiwa. Papera 2 weeks Tapiwa atamushaya ndopakazodyikomba. Pakazopinda mhomho. Pakazopinda mhomho. Tikona maonion apo. Alright, ko mugodhi uyu rapa. Ndomaicherwa mvura name vatapiwa wachibiridzisa mugarden mavo wachibiridza mbeu dzavo dzemugarden. Wovaichera mvura umu. Wovodiridza mazvirima zvavo zvavanenge vakarima. Yeah. Right, fedwe ndo ku garden kwakapedzisira kuone kwa Tapiwa ari mupenyu ndofunga taona shedi irunzi shedi yakagadzirwa kuti mwana kana kwapisa aiuyawo ongo wandawo ipapo ende kubva pa shaika Tapiwa anzi pakamboita 2 weeks mombe dzisina kupinda munomo zvirimwa zvese zviripo ndofunga mukanyatso tarisa tikona papa pane maonyeni maveji nezvimwe zvakasiyana but mombe dzakazopinda dzikapasa dzikadya so this is the place patapetsira kuona Tapiwa iko zvino chiregai tichienda kugomo kunova ndo kwakaurayirwa Tapiwa achibva dimburwa musoro maoko pamwe chete nemakumbo. Saka ndekupi kwacho Mai Lessy? Kugomo ndekuko. Wokumusoro? Alright. Okay. Right. Saka iko zvino regai tifambe tiende kugomo ikoko.